Pauro anoti ini itai rudo chairwo kwete kunyengedzera. Vana Jesu anotora vapostori vake vatatu vanga vachinzi navo vamasuo nefunga vakafara zvikuru vakati tazikanwa. Vakaenda pamusoro pegomba vakanoona zvavanga vasina kuona muupenyu hwavo. Asi zvese zvairatidza kuti rudo nderwani? NderwaMwari, harusi rwemunhu. Ukada hama yako, ukada muvakidzani wako, wada musiki wako. Isu sevanhu ngatidanane, ngatinzwane, ngatibatane. Kubatsira kuvaita vanhu munharaunda ino nekuramba vari pachitendero chavo, tadii kuti titore muenzaniso iwoyo. Kana tikadaro tiri mumhuri, tikadaro tiri munyika, munyika toti yaMambo Mutasa, mumatunhu edu atinogara, tikadaro sematunhu ese eZimbabwe, tikabatana senyika, Mwari anonzwa zvatinomukumbira uye anotambira muteuro yedu yatinge tichipa zuva nezuva. Mai ndakutaurai panapa, pano hatidakarwa, takanga tiri, ndanga ndiri provincial political commissar, taipfuura nemuno mutena nepana mbuya nyanya hanapo, asi mishonga taipuhwa nemudzimai pana aziya kwambuya nyana avo, gara henyu. Ndo vakanga vasara kupinda mukipi paHonde, muno muHonde kipi iri paRuda. Asi mishonga yekurapisa makomeredzi yaibva kuna mai ava. Vatakatarisana. Ndosaka tauya kuno. Ini ndakapfuura nemuno, ndikadzoka nemuno, ndakapfuura muno ndichienda kwaChihota. Ndikadzoka nemuno 1978. Tatenderera kwese kwatinoendawo, vanhu vakashandira nyika ino. Isu tauya kuti kutanga mutenderi mukuru akashanda kubatsira mhuri yeZimbabwe, akabatsira hondo yeChimurenga kuti ibudirire. Zvinhu izvozvo zvakakosha. Kwandakafuratira ndofunga ndikoko, ndoMozambique. Kurerwe, paNyadzonya, paChimoyo. Thousands who perished kuti nyika inoite tisununguke zvatakaita. Ngativayeuke. Ngatiyeuke, imi muri munomu vazhinji ndaona vane zviso zera rangu vakabva mukipi maRuda umu, handiti kutamburira kwatakaita nyika ngatichivakai sezvainofanirwa kuita. Tinevaka takabatana, tinevaka tichizwana, tinevaka tiri pamwe chete. Ngatiti kune hanzvadzi, famba zvakanaka. Yako hondo wakarwa, wakairwa zvakanaka wakapedza rwendo rwako.